Chakati kunyanya kuzisaka isiti kuda kuita uzve. Hakuna chivanhu chakadaro, vana tete zvinhu zvakadaro hazviko. Ndechekuti tichakwanisa here kuungana mukicheni umu makaiswa ndove makadzorotwa makadii. Mudare raChifingezi mapinda nyaya yemhuri yekwabhanda avo vakati vashaikirwa mumusha vakanodeedza vanoita zvezvigure, avo vari kunzi vakapinda muimba yemufi mune matata panobikirwa pakacherwa gomba nezvimwe zvakangosiyiwa zvaitwa imomo zvokuti varidzi vemudzimai akanga vashaya vanova hanzvadzi dzake vari kuti tiri kuda kuita nyaradzo, asi nyaradzo iyi tinoiita sei nekuda kwezvinhu zvakaitwa izvi. Pamusoro yemambogezi, pamusoro yevedare, ndauyewo nenyaya yakaitwa nevekwabhanda vavaita chivanhu chavo mumusha mavo, vaita ravanotibona mumusha mavo, vane nevanoita bona iri vachisanganisa nyaya dzakuti chivanhu chavo chinosanganisa nezvigure. Zvadaro chivanhu chavo chiya chakazonopindira kwakumusha kwenu mumba mehanzvadzi yangu yekushaya kuti rakapera. Hanzvadzi yangu iyi ndo yatiri kuda kutotarisirwa kuti tiitore manyaradzo ayo mamotode mamatatu. Zvinenge ndokuzopinda zvigure zviya zvoita zvivanhu chavo musha. Zvakasiya zvadzudzutira ameno matsito padhuze nedho zvikaenda panobikirwa vakachera gomba ipapo vanhu rikadzurwa. Saka ndo zvakatikahadzisa kuti isusu tichaitawo here chivanhu chiri zvakanaka imo maitwa zvakadai nevatisingaziviso hatisi vechivanhu chakadaro ndopane nyaya. Mr. Band, makamirira mhuri titaurirei. Chakaitika indofunga ndogara kumhundura. Nguva yandakasvika iri Saturday nguva rusiku. Zuva iroro hapana chakawanikwa ndo zvaitika nekuti yanga iri Saturday. Zvakaitika here? Zvakaitika. Vakomana zvakaitwa nani? Vakomana vezvigure. Vakomana vezvigure vakanga vachiita rachivanhu papa penyu. Ehe, tinoda mombe nehwai. Pamusoro mama. Tiri kuda mombe nehwai. Mumusha mevanhu munonovhura madhoo, mune matata evanhu, moita zvamunoda mumusha mevamwe vanhu. Hakuna chivanhu chakadaro, vana tete zvinhu zvakadaro hazviko. Handiti manzwa, muri vamwe chetera hazviko zvinhu zvakadaro. Saka muchiona vanhu muchitora mamhepo, mopedzisira makutonga vanhu vanopenga mumusha kutarisa munhu kuti njere dziripo here modzishaya. Akanopinda zvigure mese makapinda here zvigure zvacho? Hamuna kupinda patarisai muone zvinhu zviri kunoitika manje. Handi munoona ngozi kana ichiparwa, haiparwe nemi mese, inoparwa nemunhu wani. Kunopinda mumbuya memunhu. Mukuru wezvinyawa wacho nandiani? Iwe zvigure zvaiuya kuzoita chivanhu pamba penyu mani. Handitika wamakataura naye kuti zvigure zviuye ndiani? Ehe. Ndakuedza kutsanangura. Inini handigare kumukute. Chinyararai. Chinongedzai wamuda kuti atibatsira. Taura inini. Munhu akauyawo titauribana nezvechivanhu chedu ndichimairo kwaChibhanzi nevanomwaranzana Chihondi. Saka namutambo wemwakabatanidzawo mapurazi akawanda. Vekusebho vekukwatesi. Zvigure toziva pabonaka mutambo unenge uchida kuitwa kana kurova guva handiti. Panouya vaenzi sekuru ezvino nhasi tiri kuuya kuzokutonga nenyaya idzika idzi. Pauya vaenzi vakawanda kuti tikutongei varipo. Handiti ndo zvinenge zvichiitwa pamusuwo wemutambo. Tiri kuti isusu right taakuita mutambo. Vakadii kupinda mumba menyu imi kana muimba dzimwe dzakanga dziripo voita zvavaita zvacho izvozvo. Pane kunopinda mumba menyu zvakanaka here naye vana tete? Hazvina kunaka. Kana vakomana vaya vachimhanya isati nokupinda tara zvekuvatevera mumashure. Ndati ivo vaya manje vaimhanya vaya ina handingasunge vaimhanya ndosunga vanobatika vane pamusha pakanga pachiitikira zvinhu iye zvino kana maakuenda iye zvino makawanda makadai handitika munonosvika munovaona
moti nyaya yamakaita iya yekunovhura dhoo pamba pemunhu akafa handiti tiri kuvada pano muti vanyorese mazita vangadai vakasungwa vari pano vachitiudza kuti chii chavakanga vachiita handiti iyi mombe yemusha menyu imi vanhu vekwabhanda mune pamusha pakanga pachiitirwa chivanhu ichi handitika ndinoda ivavo varume vezvinyau ivavo handiti vouya hatirambe makauchasi kudhara tai tisingatoonana handiti mozvinzwa ndikataura nyaya yemunhu wechinyau ndobva ndafunga imwe nyaya yavatete vangu vanyengwa nhamo yakazoitika ipapo haikanganiwike kuratidza kuti zvai zvisingaonane muzezuru nechi but zvakapera tiri chinhu chimwe chete imi muchiita zvenyu totouya kutookera but kwete kuti munopasa misha ine matata evanhu vototora zvii zvakaitika chaizvozvo makacherwa gomba panobeserwa muntu pachoto imba iyi kicheni yamakapinda ikacherwa gomba pachoto pakadzurwa kuita padhoo tichingopinda padhoo pakaiswa pakangoiswa pabhadii pakatuzirwa mhenu izvozvo zvese izvozvo vanasamaita hazvina chiripo kana zvazvinoreva but vanhu vada kurangwa handiti mapona saka pamusoro ipapo chataa tiri kunyanya kuzisaka isu tiri kuda kuitawo zvedu pane chimwe chimwe chinhu saka da kuti hapana here machenurana atinoita ini ndati vanobhadhara mombe ava yekuita kwakadaro nehwai yekwamambo nemombe yavanoripa kwamuri yekunoita zvinhu zvakadaro hakuna munhu anganopinda mumusha mevanhu dai vakanzi vakangoitira muchivanziwo zvavo vakangoti takanga tangotiwo kwete kunovhura dhoo kupaza pamba pemunhu andiloful entry vonoita zvavakanga vachiita izvozvo zvekutonochera kureva kuti vane zvimwe zvavakanga vachiita bhanda tiudze pamusoro emambo pakunzi pakapazwa dhoo hapana kupazwa dhoo hapatorina dhoo mumba machoka ndati hapana dhoo pamba pachoka asi mumba makapindwa ndati makapindwa here inini mambo handiti kutambisirwa nguva mombe hwai yemusha wenyu imi ndimi mune panhu pakanga pachiitirwa zvenyau handitika iye zvino tiri kuda vezvinyau vacho kuti ndivo vatiudze kuti chavakanga vachichera vachiita mumusha mevanhu chii tovarova dzavo mombe ndopana vaitida kutaura kuti vakomana vacho patakavatora tichienda kwasabhu pamutindi tisendi tichida kuti tinoedza kutaurana naamutindi pakauya nemunhu anonzi joni haana kuramba nyaya yake akati zvechokwadi kana asina kuramba akaita zvakanaka nyangwe dai mauya mese muripo 10 musati mombe ndaichadhira kuti ivavapo imi yenyu ndatopedza nemi avo vanoita zvoya imi yenyu vari vanhu vari wrong yavo 300 mombe 1 wai 100 400 mangachena inoparira parire nhemba ndianu pamusoro indiro wamutini vanhu vamuri kuona vakabhanda vanhu vavadzidzane vangu nhau yatakaunganira pano haisi yekuti takavengana navo kana kuti tiri kuda wada kutiudzei munyaya iyi asi nhau iripo chiri kunyanya kutinetsa isu oktoba watiri kupinda tiri kuda kuita nyaradzo yehanzvadzi yangu yakashaya saka imuri kunetsa ndechekuti tichakwanisa here kuungana mukicheni umu makaiswa ndove makadzuritswa makadii muri kuda kubvunzani ndopati kuti isusu chatinoda kunyatsobatsirwa kuteereresa zvataona mambo kuti kunyange varipa isusu hedu varipa hongu but isusu vacho tiri sefi here kuti varipa vaunza mombe zvinova tichaiona mururu yaita ava mhosva yavo inzwai musati tamisire time ava mhosva yavo ndeyekuti pamba pavo ndopanga paine zvigure havasirivo vakanopinda mumba menyu vakanochera
handiti vakachera ndo vandati ndiri kuvada pano kuti vatiudze kuti zvii zvavakanga vachiita pachivanhu chavo. Hamusi kunzwisisa zvandiri kutaura isusu manje because takatanga saka isu muda kupa isu mhosva ayo next court museyamwa tiri kutaura zvakanaka wani ngavauye vatiudze ivavo ine hari yekuti imi muda kutoita chivanhu chenyu novhemba asati akwana handiti munawo kutobva vanenge vatouya pano vazopindura kuti chii chavakaita handiti